Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kana kuri kunzi unenge uchidawo kutanga your own company muno South Africa, aiwa, you can feel free to come to my inbox, then muva mazoziviswa kuti izvo zvekuvhura macompany muno South Africa, how can you go about it. Ende zvakanakira kuvhurawo company, you can even open up your own bank account muno South Africa. Tinongoziva kuti mazuva ano kumabanks uko kana uri munyika yeSouth Africa zvava kuti netsei, it is too strict. Vanenge vachida tukwanisiro twakati one day, asi kana uinewo company with a valid passport zvinokwanisa kuzokurerukira kuti unge uchizotanga that process yekuti unge uchizovhurawo your own bank account. Neniwo nditoriwo nayo company muSouth Africa imomo itoriwo ne bank account, so it is quite an easy process as long as uine a valid passport. Regedza itiva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndine nyaya yangu yandiri kudawo kuti ndinge ndichizoshare nemi uye nekubatsirwawo nekuti ndatambudzika. My story goes on like this. Ndakakurawo ndiri nherera. Vabereki vangu vakarambana pandainge ndiine 2 years. Then mama vangu vakabva vanondisiya kumba kwatete vangu sisi vadhedhi ndokubva vaenda kumba kwavabereki vavo. Havana kuzoita time vakabva vazoshaya. Then dhedhi vakabva vazoroorawo but vakabva vazoshaya again. Then inini ndaigara natete but life was not easy. Bankuru vakabva vazotanga kundibata kubva ndiri grade 1. Ndikabva ndazoudza tete ndaiti kana ndikavaudza kuti bankuru vari kundibata, vaibva vati izvozvo zvauri kutaura hazvitaurwi. So ndakagara bankuru vachingondibata kusvika ndava grade 6 cause ndainge ndava kuziva manje, saka ndainge ndava kuramba kana kuti ndaiti paya pavanenge vava kuda kundibata ndobva ndazotiza. So ndakagara kusvika ndazonyora grade 7. Vakabva vazoti kwandiri havasisina mari yekuti ndinge ndichienderera mberi. Ndakabva ndazongogara zvangu ndisingaendi kuchikoro, ende pandaigara navo ndaisabvumidzwa kushanyira hama. Chero hama dzikauya dzichida kunditora, tete vaiti uyu musiyei nekuti hamumugoni zvaanoda. Saka ndakararama sekudaro ndisingazivi hama dzaamai vangu. Ndakazoti rimwe gore munin'ina wamama akanditsvaka panguva iyi ndainge ndava kugara natete vadiki. Saka pavakanzwa kuti mainini vangu vari kunditsvaka, vakabva vati enda kumusha kwaamai vako. Vakabva vazondiperekedza ndikaenda hangu. Mainini vangu vakanditambira ndokubva vazogara neni. Vatazoenda kumusha kuna gogo. Vakafara zvavo kundiona gogo. At that time ndainge ndava kuma 27 years pandakazoendeswa kumusha ikoko ndichinosangana nagogo. Ndakagara kwa gogo kuya but it was bad to waste chaiyo. Mukoma zvakaoma uko vaitoda kuti ndinge ndichiita vakomana vakawanda vachidya neni. Ndakabva kumusha ndikaenda kuHarare ndikanowana murume wandakanogara naye. Takagara for 5 years. Mbereko ikaramba ndikabva ndikaroorwa pandiri nhasi nawo ndava ne 12 years. Mbereko hapana. Saka ndo dambudziko randitambudza. Apa nawo ndava ne 39 years ende ndinorota ndichirara nechimwe chinhu chandisingaoni. Ndatambura mukoma, ndiri kudawo mwana. Nawo tete nabankuru vandaigara nawo vakashaya vose. Ndikaudza hama dziripo dzinoti namata. Vamwe ndo vanoti kana ukatsvaka makudo mugomo uchazogumisidzira wamawana. Saka mukoma, please help me ndiitewo mwana. Ndati ndingodimbura nyaya yacho nekuti zvandakasangana nazvo mukurarama zvinorwadza. Mukoma nawo kufamily kwababa nekwaamai hapana kana umwe zvake anondida. Vanhu vanondida vanhu vekuti vanongondida kana vachida mari kubva kwandiri chete, but padambudziko rangu vanongoti hauna mati namata. So please help me mukoma. Kana mazoposta ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudza. Ndinoda vanobatsira, not vanozondidyira mari. Please, ndadyirwa mari dzakati one day ndaneta.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, vanzvadzi vedu, kana kuri kunzi makateerera, please uyai with the rest of your story, nekuti kana muchitotaura nyaya yenyu zvinenge zvichitopodzawo maronda awo amakapiwa kubva ipapo pamakatanga kubatwa chibharo. So please feel free to come to my inbox, then mobva mazotaura nyaya yenyu musingamhanyi zvenyu, nekuti zvinenge zvichitokubatsiraiwo apo pamunenge muchitipawo nyaya yenyu. Kana kuinewo anoziva maremedies ekuti kana vakashandisa vanokwanisawo kuzobatsirikana, please you can come to my inbox and you can leave those remedies. Tichambozamawo kuti tinge tichivapa remedy iya imwe yatakamboposta, hoping kuti zvimwe kudawo ichange ichizovabatsirawo kuti vakwanisewo kuzoita mwana. Hei, zvakangoma azvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello brother Nash, muri sei zvenyu? Inini ndiri mukomana uyo akazvarwawo mumhuri ine vana 7. Zvadaro inini ndini first born yemumhuri yekwedu. Amai vedu chiri kuitika mukoma ndechekuti vari kuramba kutiudza kuti baba vedu ndevapi mushure mekunge last born mukomana azotadza kufamba, akangomuka mukoma ava kusakwanisa kufamba. Saka takati tazotora mwana uyu ndokubva tazotanga kufamba naye. Mukunofamba naye mukoma, pane umwe muprofita uyo akabva azotiudza kuti amai vedu vainge vakanyepera baba vedu. Vakabva muprofita uya akabva azoti tiri 7 kudaro, hanzi umwe neumwe ana baba vake. Saka zvino izvi pazvakataurika, amai vedu vakabva vazotanga kupopota tiripo pamasowe ipapo, ndokubva vazotanga kutukana nemuprofita uya. Dzamara muprofita uya azoramwa kuti ange achizobatsira munin'ina wangu uyu. Ende zvinhu zvekuti zviri kundirwadza, because munin'ina wangu uyu iye achitoriwo mupfana wechidiki, ende munhu wekuti ainge achitotarisira kuti ane future yake, future itori right. Saka muprofita uya akazoti aramwa kutibatsira, ndo paakabva azonditora ndokubva azoenda neni parutivi, ndokubva anditi izvi zvandiri kuda kukuudza, ndiri kukuudza nekuti ndiwe wandinotoona sekunge ane njere dzinenge dzitori nani kudarika njere dzaamai vako, because amai vako ndavaona kuti ibenzi risina kukwana. Amai vako vakadanana nevarume vakasiyana siyana, asi zvikomba izvi vaipota vachizvipinza apo avo vacho vamunofungidzira kuti ndo vainge vari baba venyu pavainge vari kubasa. Ende ndakabva ndaona kuti muprofita uyu ainge asiri muprofita wenhema, because avo vacho vatainge tichifungidzira kuti ndo vainge vari baba vedu, kunyange zvavo vakazoshaika, because vakazoshaika muna 2018 vainge vari musoja, ende mukoma vakasvika pakutofa vasingazivi kuti vose avo vavanofungidzira kuti ndo vainge vari vana vavo vainge vasiri vana vavo, according kune izvo zvatakaudzwa nemuprofita uyu. Asi kuti nditi muprofita uyu ainge achipa chiprofita chenhema, ndinokwanisa kupa dhauta ipapo, because ko iye akazozviziva sei kuti avo vacho vatainge tichifungidzira kuti ndo vainge vari baba vedu vaiva vari musoja. Ende nguva zhinji mukoma ivo vainge vachigara kune imwe nzvimbo uko kwatainge takatonzwawo kuti ikoko vainge vaine umwe mukadzi uyo wavakaita vana naye vana vaviri. Saka not knowing kuti kuzoita kwakazoita avo vacho vatainge tichifungidzira kuti ndo baba vedu kuti vainge vachisuspekta here, but no, ipapo ndinopa dhauta, because baba vedu vakatotisirawo kanaka nekahupfumi, kunyange zvawo hupfumi uhu wainge husina kuwanda, but magovero acho avakaita nhaka yavo, I think kuti vainge vachifungidzira kuti isusu tiri vana vavo. Saka zvinhu zvekuti zvinogara zvichingonditambudza mupfungwa. Muprofita uyu iye akabva angoti kwandiri apedza kutaura neni, kana mudhara iyeye aine zvinhu zvake zvaakasiya, munofanira kuti munge muchinoenda kunoita hand over zvinhu izvozvo kuhama dzake. Hama dzake ndo dzichazoziva zvekuita nezvinhu izvozvo, musaramba muchingoshandisa zvinhu izvozvo. Amai vangu pavakangonzwa nyaya iyo yainge ichitaurwa nemuprofita vakabva vawedzera kupopota, because
imba iyo yacho yatinogara, ndingangoti imba iyo iri kugarwa naamai vangu, imba yekutoti vainge vakaita zvekutotengerwa naavo vacho vatainge tichifungidzira kuti ndo vainge vari baba vedu. Saka mukoma, zvinhu izvi zviri kutotipa headache, but headache yandiinayo ndeyekuti uyo mufana wangu uyo ari kurwara, hanzi ari kurwariswa nehama dzake, hanzi kumhuri yekwavo uko kunobva baba vake, hanzi kune umwe munhu akaromba. Saka munhu uyo akaromba zvinhu zvake ndo zvakabva zvazouya ndokubva zvazorova munin'ina wangu uyu. Mushure mekunge zvazomurova ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti iye ange achizoremara, ende hanzi kuremara kwacho kwaakaita kana kuri kunzi akaendeswa kuhama dzake, hama dzake dzikafamba naye ndo dzinokwanisa kuzotomununura. Kana kuri kunzi akanonokerwa munin'ina wangu uyu anokwanisa kuzotoremara zviya zvekuti haazotokwanise kuzotofamba kweupenyu hwake hwose. Saka kuti tinge tichigara naamai, kuti tinge tichitaura navo, tichivabvunza mimwe mibvunzo, amai munhu wekuti anongogara akangofundumwara, ende tinotya nawo because ivo amai vakabva vati kana mukangogara maudza hama dzangu muchingonodziudza, kana hama dzangu dzikangondibvunza inini ndichabva ndazozvisungirira. Saka that pain yekuudzwa nemubereki wako kuti kana mukangonoudza hama dzangu kana mukadzibvunza zvose zvamuri kuda kudzibvunza inini ndichabva ndazvisungirira, kana kuti ndobva ndazotora mushonga wemakonzo ndobva ndanwa. Zvinhu izvozvo mukoma, zvinhu zvekuti zvinorwadza kutanga kufunga kuti saka izvezvizvi kana tikaunganidza dare, kana dare riya razopararira, then mubereki wangu anokwanisa kuzosara achizozvisungirira. Saka ndo patimire pari zvino mukoma nashi, hatichatoziviwo kuti tozvifambisa sei. Pandakataurawo nemudzimai wangu, iye akanditi ko madii mangosiyana nazvo, but mukoma, kana ndakatarisa munin'ina wangu ndinonzwa moyo wangu uchirwadziwa, because uyu munin'ina wangu pane nguvawo yekutoti ainge achitomboraramawo ari munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Paainge ari kuSouth Africa ikoko ainge achitoraramawo zvainge zviri nani, because ainge achiitawo zviya zvekudhiraivha mataxi aya anonzi mauber, aine kaupenyu kainge kari nani. But iye mukutaura kwake akangotanga achingonzwa sekunge ainge achibayiwa netsono mumakumbo make. Dzamara ava kutotadza kutodhiraivha motikari because makumbo ake ainge ava kungogara akazvimba. Ndo paakabva azodzoka kumba. Paakadzoka kumba, isuwo takati nonokei kuti tinge tichifamba naye. Patakazotopepuka tichiona kuti mwana uyu anyanyisa kurwara, ndeapo patakazoziviswa naamai kuti mwana kana kufamba haachatogoni. Ava munhu wekutoti kuti ange achibviswa from point A kuendeswa kupoint B, munofanira kuti munge muchitomushandisira wheelchair. Saka kubva ipapo mukunofamba ndo patakabva tazosangana nemuprofita uyo ainge achida kubatsira munin'ina wangu uyu. But sezvisinei, amai vakabva vazotanga kupopotedzana naye. Mukunopopotedzana nemuprofita uya, muprofita wacho akabva azoramwa. Mukoma, handiziviwo kana muina anyone wamunoziva anokwanisa kutibatsira, asi chinongonetsa ndechekuti mufana wangu uyu ko ndingagofamba naye seiko. Inini ndakaudzwa kuti iye neni tiri vatorwa, saka hapana pandinokwanisa kuti ndinge ndichifamba naye zviri deep because hatina ukama. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Nyaya yacho inotovhundutsa. Hanzi pa7 vana umwe neumwe ana baba vake. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Vanzva dzimaita kuti isa panguva yakaoma because mabva manyora kaconfession kenyu kari kadiki isu tichida kunyatsonzwa all the details. Anyway, iyi ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vakanyora ivo vakati, makadii zvenyu mukoma nashi, ndinewo confession yangu. Amai vangu munhu wekuti aibata mishonga yakasiyana siyana, mishonga yekukuvadza vanhu nemishonga yekurapa vanhu. Saka ndakazoti ndichinopinda mumarriage, amai vangu vakabva vazoti kwandiri,
pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vachida kuti vange vachizondigadzirira. Saka vakati vandigadzirira mishonga iyo yavakandiudza kuti ndo yandaifanira kuti kana ndazosvika kumurume wangu ndinge ndichizopota ndichimuisira muchikafu icho chandainge ndichimubikira. Saka mishonga yavakandipa yainge iri yepowder, so yainge iri muzvigaba zviviri. Asi mukoma, kunyange hangu ndakazozviita zvinhu zvekuti ndakazviita mwoyo wangu usina kufara, because amai vangu vakabva vazoti kwandiri mushure mekunge ndazomushandisira mishonga iyo yavainge vandipa, kana mishonga iyoyo yapera, hanzi ndaifanira kuti apo pandinenge ndiri kumaperiods ndipote ndichikambura ropa riya rekumaperiods, then ndobva ndazobata chikafu icho chandinofanira kuti ndinge ndichizomubikira mushure mekunge ndabata ropa rangu rekumaperiods nemaoko. Eish vahanzvadzi, kana kuri kunzi munokwanisa kudzoka kuinbox, please dzokai please with immediate effect by public demand. Dzokai munyatsokutiudza kuti saka chii process yacho yamakaita iyi, chii chakazoitika, zvakashanda here? Please dzokai, musangotisiya makati henga pakona. Anyway, ndo confession iyo yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Kana muine ma confessions enyu amunenge muinawo, please uyai kuinbox kwangu.